jaja. Manamoti abo coming. Manamoti abo coming. Gazoti. Hello guys, how are you? My name is SGP Kanakuti Sekurugudo. Yes, we are back again. Pano pa Sekurugudo picture. Yeah. So ngoma ndio tingokupa ma fresh tinenge dzichipisa muma streets as usual as always, but sataenda kumberi please tinokumbirisa kuti musubscribe ku YouTube channel yangu. Even mukangweta 643 wa subscribe and ndotenda zvikuru press a notification bell so that next time when I post something new you get to be notified automatically. So anyway, without wasting much time, let's jump into today's business. As you can see there, we have a photo nechikomana chedu sniper storm rina Varikuita rina Enzo. So muma streets muri kupisa zvamanje guys, ma streets ari kupisa zvikunzi sei mukomana kana kuti mukoma kana kuti musoja sniper storm vari kuita motikari yekukumbira yekuchemerera kuna sei wiki neyona Varikuita also vari kuchemerera, but vakapinda muna 2002 ndopa vakatanga kuita zvekuimba, of which Enzo akazotanga kunge kunana 2013 amene of recently ndopa akazotanga. Saka chii chiri kumboyantsoitika chaizvo panyaya idzodzi. So ndo nyaya iripo. So pane munhu anyora panapa anozviti hanzi Guardian King anyora kuti Varikuita and Sniper Storm both started recording music in 2002 or even earlier, and Enzo Ishal started in 2013, but it looks like music haven't done justice to the Zim dancehall pioneers. So when the Varikuita and Sniper Storm vakatanga kurekoda muna 2002, but laka harisikudivi kwavo harisukufamba mushe because tichitarisa Enzo akazotanga muna 2013 zvikunzi ari kutenga motikari choice yake dzaangoda akada kungotenga otenga, but tiri kuona kuti of recent Sniper Storm aihwemberera kana kuti aichemerera kana kuti aiwainira sei weekneyo kuti vamupe chifambiso pamwe chete naRvarikuita. Azoti Varikuita yakazopiwa here kana chichi kuitika I don't know because ana maskanda wake kumbofamba nana chamisa. So hanzi can we really say music muZimbabwe haibhadhare maartist, but wingiti the big man vane mari one. Saka what is the case kuna ana baba moto kuna Varikuita over 20 years vatadza kuitawo mari zvekukundwa naIshal chingava chii? So guys, this is a question that is being asked kuti what might be the problem, what is the reason why Varikuita na Sniper Storm vasinawo zvifambiso. Not ivavo chete, there are a lot of other artists who started a long time ago and havana zvifambiso, but I don't know first of all kuti kuwana chekufambisa ndo here zvinoreva kuti you are successful or you have money. I don't know. Kutenga motikari, some people vanoti kutenga imba, some people say a car is a liability. They are trying to say kuti motikari ritori dambudziko, saka hachisi chekudada nacho because chinokusveta futi mari. But I would love to say, to talk from my experience inini ndiri artist wakabvira kudharawo 2009 handitombozikamwe, nobody knows my music. Azvinambira zvakambondiputikirawo, but in life haumiswe kuita zvinhu nekuda kwokuti waita mbiri muZimbabwe. You can be successful, you can be you can live a good life zvisinei nekuti you are famous. Right now ndotooneka gonzo kanga tori panzi, ndotobva from point A to point B. So handizivo zvangu kuti vakomana ava tingavajajeri tichidaro oro munhu ane nzira yake, or we don't even know kuti Enzo Ishal akazviwana sei. So right now I want to go mu comment section ndimboona kuti mu comment section muri kunzi kudii. Ndimboona kuti mu comment section muri kunzi kudii. So mu comment section muri kunzi big up Enzo Ishal. Ndo first comment papauya zvakare pachinzi ndiani akavanyepera kuti vanoimba. Zvikanzi nemumwe inga vakuru vako vakaendawo kuhondo nana ED1, but ED ava president vekumba kwenyu havasi president, or vana sekuru vako havazi president. So this is a point
guys, we cannot ignore that point. Sometimes panotanga race, not everyone is destined to take the first position. Pandodiwa wana unaenda number 2, 3, 4 chizokera kumachure kuita kuti number 1 ivepo ioneke. Anzi nemumwe anzi Tommy Mutseya Mesitole foriki. I guess it's poor management because akarira murasta uyu manje avo apana zvaizikanwa vaida madhisisa colors. So yeah, mawan zvanzi vatochembera bronde mumwe vari kutaura hanzi Bezi Rapper and there are a lot of comments. I can't read them all, guys, but I just wanted kuti ndinzwa kuti munofunga kuti chii chingave chakaitika pavarume ava kuti vazosvika pakukumbira motikari kunana Sewikne. Kuoma kwezvinhu here muZimbabwe, music muZimbabwe haina mari here, imeans management yemacareers avo here, kana kuti havana kuromba. Pakaipa musakanga kusubscribe to our YouTube channel. So ndonyaya yatinayo nhasi iyoyi tichimboona kuti zvakamira sei. That post ndangodhumana nayo mumastreets. So this nyaya yekukombeya nemacomparison and stuff is happening. Vanhu vachikombewa, maartists ekusouth Africa, they have money, they can buy cars of their choices. Maartists ekuZimbabwe, they are not successful. So of recent I think there was another artist akazoreply dzosera wakati aiwa musangogara muchingoti compare, guys. Zvino hazvina kumira mushe munyika. You cannot compare the two countries. South Africa is successful plus the economy yavo iri balanced. Also the industry in South Africa function. So guys, this is what I wanted to let you know, kuti ndikuzivise kuti ndo mamiriro akaita mastreets zvangoku kana zvamanje chiri kubvira. Iwe unoti kudiwa nenyaya iyi, unoenda na Rikifier na Sniper here uchiti they are right, unfortunate circumstances, or unoti they are lazy, or you go for Enzo Ishal uchidaiwa Enzo Ishal kumberi, or you also go against Enzo Ishal. So let me know in the comment section, and don't hesitate to let me know. Until we meet again, my name is SGP Quality. Right now, massive and group. Upcoming, late coming, upcoming artist. This is a tribute for the upcoming artist, you know. Sad